Ndoda kuti mng'ara kuitira, are you happy? Are you happy? Are you happy? What's happy? My name is Happiness. Happiness. Are you happy? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Tapa duze nekunonga nekudzumbunura tsono. Unogona kufunga kuti tajuma isukuna ati jume mama. Asi tinokudza izvazvire. Amen, Prophet. Chekutanga mama izvozvi ndiri kunzwa kuda kuti munditsvagiro a Brazilian weave. Can you do that for me? Yes, that's my work. Munaita basa rema Brazilian. Yes. Saka mumbondisiyira umbijana ndimbochena. Inzwa nyaya iri panapa mama. Ndaoneswa ini paine dambudziko mukati memusha. Nekuti mumusha menyu mune ndufu dziri kuitika. Amen. Iko zvinezvi pane guva nyowanira ndiri kuona. Ndibaba vakashaika. About 3 weeks ago. Amen. Now ndiri kuoneswa wakatadza kusvika panhamo pavo. Nekuti vakasvika vavigwa. Amen. But chiri kundi, can I do some serious stuff here? But chiri kundinetsa izvozvi ndichitarisa kudai. Yes. Pane voice riri kutaura pati ndati ndigadzirise nyaya dzevanhu dzinake. Amen. Nekuti ndaoneswa ini paine kumira kwakaita zvinhu zvenyu. But pane mumwe wandiri kuona akashaika kumhuri kwenyu. Is it a sister or who? Pana sister, pane brother yangu iwa muri kuramba muchingopera mbijana. But nyaya yandakusimudzira nyaya yeurwere panyama yako. Nokuti ndakakutarisa iko zvinezvi vanhu vanoona ngo vakasimba but hauna. Une ma-attacks anokubata. Zvokuti ndaoneswa unorwara pamwe pacho uchitadza kuziva zviri kufamba sei. Enda pana mama, enda pana mama, enda pana mama. Mimi mirai ipapo mama, mirai ipapo. Gogo. Ndinoda kuti mng'ara abatsire mwana wenyaporo. Hongu. Asine momva mapora makumbo enyiwaya. Amen. Ndinogamuchira. Amen. Ndinake nezita raJesu. Amen. Zvinofanira kunaka nezita raJesu. Tinotenda. Handikubvumidzei kuti kurambe zvakadaro. Tinotenda. Mazvinzwa zvandiri kutaura? Hongu. All right, mama, listen to me now. What is zita rako ndiani? Don't say Happiness. Happiness. Yes. What's Ayanda or Amanda Ayanda? What's that? Ayanda, Amanda, my daughters. My daughters zako ese. Can I do some serious stuff here? Iwawe ndoda kuti mng'ara akusunungure. Chokwadi. Uchibva panapa wabva kupi izvozvi? Ndabva kuchitungwiza. Chitungwiza. Yes. But ndiri kuoneswa ini paine vana vari kuSouth Africa ndanani? Ndo vana vangu Ayanda naAmanda. But pane mukomana wandiri kuona ari muno. Chokwadi, ari kutochema. Ari kutochema? Yeah, but ndoda kundikugadzirirei because imimi kunetsana kwamunoita nababa vevana. Chokwadi. Kunoataka nevana. But munofanira kuti mukure kaini. Somebody say 1, 10, 15, 20, 21, 22, 23. Manengo yakadi mchigara mese? 23 years. 23 years is not a joke. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, ndoda kuti ndiise runyararo mu marriage menyu. Zvinhu zvinake nezita raJesu. Amen. Makaberekwa muri vangani mumba menyu? Tiri 9. Mamuri 9. Nekuchengetedza kuti pashaye anofa zvakare mumuri menyu. Chokwadi, Prophet. Asi dambudziko riri pauriwe nderekuti iwe unorwara une ma-serious attacks. Chokwadi. Anoitika manera enda pana mama ndo vanonyatsoziya. Mama uyu mwana murwere uyu. Hungu. Tingati ane mafitsi here kana kuti ane chii mwana wendakamutarisa? Vanotaura vanoti mafitsi asi ndatambudzika. Matambudzika. Don't cry mama. Because ndiri kuoneswa ini nezuro chaiye nezuro kwete rimwe zuva. Manje apa akatoatakwa manheru. Hungu. But zvinhu zvacho kuitika kwazvinoita zvinokushamisai kuti zvii? Hungu. Enda tsoni pauri. Ndoda kukupa healing yako. Chokwadi. Provided you are going to give me a Brazilian weave. Yes, I will give mama one. You give mama one? Yes. Oh mama. Not me. Not you. Okay. Mama vapinda varwere maoko vapinda. Listen to me. Listen to me. I will tell you what is happening. Yes. It does dai mazinako. What's happening pamazino? Ndakatodona prophet zvatungotangawo. Mazino ndobva abva. Zinobva rabva .
Neberoko. Thank you, my Father. It's done. It's done. It's done. It's done. It's done. In the name of Jesus. She is free now. Reza mororo tinzwe. Vangani vanoda kuti Jehovah avaitire zvakanaka. Ah?